Right, sabhuku kumuzarabani pamuzarabani kubva na8 o'clock ndawanzwa zhowe ichitika paBoomgate. Panga pane chikamba chakasonerwa ganda retsoko nejira rebhureki padumbu nebra kureva kuti chine mazamu chikamba ichocho. Chishamiso chataitika pamuzarabani chakaoma, asi kana ari munhu akuita izvozvo muno muzarabani hatidi. Kana ari anatsika mutanda achitsvaga mombe nenzira iyoyo ngavamirire ipapo gari kupamita zvakare. Eros Alderman Chizeya, kansela weMuringazi Ward 8 pamuzarabani. Tasangana chishamisiko zuva nhasi mangwanani ano Ada Estate, Muzarabani Ada Estate, waonekwa kamba yanga ine chuma ine dehwe retsoko yakapfekedzwa mbatya dzitema. Yaonekwa kamba ine vanhu vakachienda kubasa makuseri ma6. Saka achaita chishamiso zvikuru muwadi yeMuzarabani, munzvimbo yaMambo Muzarabani. Kachamadzo veruzhinji vakachamadzika nazvo chaizvo kuti chiitiko cherudzwai kamba kuwanika ichifamba yakaita mitro wakadaro nechimiro chakadaro. Saka tadaidza mambo, tadaidza vakuru vemasabhuku nomutungamiri wakatikomberedza mapurisa vauya vakaona vakashamisika nazvo. Saka ndo chiitiko chatasangana nadzo kuno kuMuzarabani mangwanani ano. Ndinoitwa Dorothy Mudhumu. Chiitiko chiri kunzwa kutya nacho, ndachiona na6 nichienda kubasa. Saka chiri kumhanya chakapfeka bhurugwa rebhureki nebra nechuma nedehwe rekamba retsoko. Zvinhu zvisati zvamboitika muno Muzarabani. Indotwa Elefka Machikora. Ndaona chiitikwa chima6 makuseni tichienda kubasa. Handarohwa nahana bhozi ikamba nechuma rine kabhurani kabhurugwa. Nhani yangu nhasi chiri kutorova, handisi kunyatsoziva kuti zvinhu zviri kuitika mudunhu redu.